Vakabva vapinda mumba ndokunotora banga. Banga rei? Banga hombe aya ayi mamwe anoshandiswa kufemura fichi aya akabikwa mumba. Ndobva vapinda iso kwandiri ndichidzidzisa banga. Ndati manje zvamunoita izvi ndobva ndaenda kupolisi. Ivo vakazomhanya futi kuenda kupolisi kuya. Tasvika kupolisi ndobva ndanzi nyaya yenyu ndei ndobva ndataura. Ndobva vanzi baba banga riri kupi? Vabva vati handina banga. Ndikati aiwa kubva ndatoritsvaga ndikarishaya. Kureva kuti vanaro. Ndobva tatorwa mastatements paya ndobva vapinzwa mukati. Saka ndakupedza kutorwa statement ndobva vazosabva azoenda kwavari because vanga vapinzwa kuseri kuya. Ndopavakazo pandikazoona mupurisa achiuya nebanga riri kwandiri zvikanzi ndiro banga renyu here? Ndikati ee ndiro. Ndikati ko mariwana kupi? Zvikanzi vanga vakaisa muhembe, vanga vakaisa muhembe mavo banga. Ishe mutungamiriri mutauro zvakakura. Ishe titungamiriri nditaure chokwadi padare. Ishe ndikunge nditaura chokwadi padare. Muri muchenje ndova comrade ndo wamuda kutaura naye padare kawa. Irai dare. Tata munokwidza voice kuti tigobatsirana. Ishe wangu chandinoudza pano ndechekuti ndashungurudzwa. Baba ava vari kundishungurudza kumashure kwese chatakagara but nyaya yakatangira pakuti vana vakura vana vakuitawo zvavanoita vachinoroorwa pakauya mari vanenge vachida kutora yese ndiyo voti hapana chinosara pano saka zvazodaro pane mwana akapedzisira kuroorwa apedzisira kuroorwa mwana ndobva tapindisa imba zvakanaka nemari yangu yangu yandaziya tapindisa imba zvakanaka ava ndikutaura nemalodhi avo because takazenge ta tadiswa chaiyo kune malodhi akusiri zvikanzi hameno kuti vakawirirana pakuti zvikanzi ndaunza toilet tichise rimwe dhoo kuside kutoilet vanoita madhoo mari vanhu vari kutadza kupindirana pamadhoo saka zvazodaro Saka zvazodaro ndobva ndati hazviite kuti zvidaro nekuti hazvisi izvo zviri papurani. Vadaro vakangoramba vachienderera mberi takatoona pazouya vanhu vakuunza inzwi vakuunza inzwi. Vakuunza imba iyi ndopakapfuura mwana wangu akati ah ko mama imba ndiri kudzura sei? Ndikati ah ndabvira kudhara ndataura kuti havazviite kuti ndaikunze. Saka vanondidheerera pakutaura kana hapana chavanoteerera chandinotaura. Ndobva tatongoenda kupolisi vakapiwa peace order yekuti hazvifanirwi infact vadaro polisi vakazongobvunza kuti nyaya ndeiudza ndavaudza ndobva vandati vadaro kunzi tataura kumba kuti musapazi imba vakabva vapinda mumba ndokunotora banga. Banga rei? Banga hombe aya ayi mamwe anoshandiswa kufemura fichi aya akabikwa mumba ndobva vapinda iso kwandiri ndichidzidzisa banga. Ndati manje zvamunoita izvi ndobva ndaenda kupolisi. Ivo vakazomhanya futi kuenda kupolisi kuya. Tasvika kupolisi ndobva ndanzi nyaya yenyu ndei ndobva ndataura. Ndobva vanzi baba banga riri kupi? Vabva vati handina banga. Ndikati aiwa kubva ndatoritsvaga ndikarishaya. Kureva kuti vanaro. Ndobva tatorwa mastatements paya ndobva vapinzwa mukati. Saka ndakupedza kutorwa statement ndobva vazosabva azoenda kwavari because vanga vapinzwa kuseri kuya. Ndopavakazo pandikazoona mupurisa achiuya nebanga riri kwandiri zvikanzi ndiro banga renyu here? Ndikati ee ndiro. Ndikati ko mariwana kupi? Zvikanzi vanga vakaisa muhembe, vanga vakaisa muhembe mavo banga. Saka ndobva vatongovharirwa, ndokuvharirwa kwavakaita kunzi maonekwa mune chii? Mune dangerous weapon. Vazodaro baba ava vanovaziva chaivo, baba vanotaura zvavo pamuromo chete apa. Mukada kuenda kunotaura nyaya kana kunotongeswa nemunhu. Pamuromo apa vanapo vanotaura havazorori. Saka zvazodaro manje ndobva vataura vataura bva zvaramba kubata. Hama dzavo ndobva dzatanga kuuya kwandiri nevana because baba vava nevakadzi vavo vakawanda vakatowanda maybe 4 5 nevana. Saka vana vavo ndobva vatanga kunditi kwamaiguru ndovandonyanya kutaudzana navo ndovandoziva. Ndobva vauya vachikumbira vakati ah mama zvazvaita kudai ah hazviite kuti baba vedu tinosungwa nekuvaonekwa vane vana vanobva vatovharirwa kana kutoendeswa kukadini. Zvino nestate yavo yavanoti vanonzwa shuga nechimwe BP chiwithdrawai statement titaurirane tiri kumba kana muchitoregedza kutsika kumba zvachose techingotaurirana vorega kutsika kumba. Ndobva ndati ah ini ndinoda zvekungoti zvinoperera kupolisi because ava baba ndovaziva hama dzavo dzese hapana anogona kutaura navo ivo ndo vanozviita kuti vanoziva ende ndovanototonga vanhu pakutaura chete vanapo pakugona ndobva ndazoenda nayo kupolisi nyaya iyoyo ndachinja statement vanhu vekupolisi ko makuchinjirei ndikati aiwa ndazofunga kuti vanorwara ndakuda kuti kuapply for peace order ndobva peace order iye yaita but peace order yaita manje vainzi havafanirwe kundishungurudza kana kuuya vachitaura vachiita zvavanoita zvinoita kuti nditadze kugara zvakanaka vadaro kana kuti mumwe wangu kana kuti chirungu hachinyatsonzwika zvakanaka ndopavanenge vachiuya vachiita zvinogara zvakadaro vakabva vauya vakanotora zvimanhikini zvimakudo hameno kuti zvimakudo zvii nezvimachinda nezvimahari neall sorts zvinenge zvepashaini kwakuya kwakuisa pavhuranda pangu pandopinda napo mumba mapictures acho ndinototoona vakaisa pandinopinda nawo mumba mangu machira akarovererwa ndobva ndasvika kumba maneighbors andifonera akati awe ah, moto zvaita chi ndamana ndobva ndasvikawo ndakura basa ndasvika kumba zveshuwa ndikaona zvakadaro ndobva ndachiti manje ndoita sei ndobva ndaenda kuna mufundisi wekuchechi uno ndikati ah uyai mundoonerawo zvandoitirwa pamba nababa ndobva tachosheedza maneighbors ipaya vabva vauya naadzimai vavo nemamwe maneighbors vakauya vanamatira zvinhu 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 vabvisa zvinhu zvinhu vabva vakaita kuti vavo hanzi ivo mangwana acho vaona zvabviswa kudaro vakati ah hamusati kuuya nezvinhu ndobva vauya futi nezvinhu ndobva ndangosheedza mufundisi vabva vachibvisa ndobva tatanga kungoti tichingogara zvedu tichingoti ah zvakango kuti ndirambe ndichidzokera futi polisi nesaizi yatiri hazviiti ndo vazodaro manje tagara gara vakazouya vatanga kupenda jurawo yese takanyora kuti Mr and Mrs Mutoko ndivo vabva vabvisa zita rangu vanyora kuti Mr Mutoko vatanga kunyora jurawo yese izvosiso yakanyorwa nyorwa Mutoko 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 nepamadziro pemba vanonyora nepavhuranda pamadziro pemba vachinyora kuita kunge mwana mudiki asibisa zvavo vane izvi zvese vanenge vachiita ndisipo ndikanyabuda ndopavanosara vachiita izvi ndikati ndotozonzwa nemaneighbor pamwe vakutofanira chandanga ndichida ndechekuti zvese zvimwe zvese izvi ndo zvakakutsamwisai kuti muzofunga kuti ndakuenda kwamambo makamboenda kumapurisa mukaenda kukoti mukadii ndobva mazochifunga ndoda kuenda kwamambo Eh, nyaya yamafunga manje iyoyo kuti kwamambo ndoda kubatsirwa apa nepapo ndoya munofanira kungotaura kuti mambo muchiona ndauya pano kwandabva ndabva kure nenyaya dzemumba mangu handichakwanisa kuti ndinge ndichidzitsanangura kumwe kwese uku kana pazoda kuti ndidzitsanangure ndichadzitsanangura nyaya yandauya nayo pano ndeyakati nyaya yandauya pano nayo pano ndeyekuti Ini ndinoda kuti baba vanobvisa zvinhu zvese zvavakaisa mumba umu zvavakaisa because vaiita zvekuchera chera pasi vachidyara dyara pamwe vaisa mushonga kana vaisa kuti chii handiti plus ini ndangoya kuzotaura kuti a ini zvangu ndezvababa ava kuita zvichipera hazvo nekuti handina magariro andikamboita navo ndikuda kuti izvozvo ah, zviri nani kugara ndiri une makore mangani zvinezvi ndine 60 Kuivo. Ivo vane 71. Ndanchida kukutyai kutaura nemi ndada kutaura muri vanhu vakuru stereki kwandiri hamusi tiri mukategori imwe chete neni ini ndine 56 kana imune 60 kureva kuti makandisiya ne4 years. Saka kuchikoro kwamai muri pane pataitori tese kuchikoro ikoko. Handiti nyaya ndinoda kuti nditaure panapa, toda kuti tinzwe kuti baba vari kuti chii, plus baba vari kunzwa chikumbiro chenyu. Kune zvamuri kuda kuti vabvise pamba zvii? Izvozvo zvimashrine zvavo zvavakaisa netsvina dzavo dzavakatora mumwe mukadzi wavo muvhovho vakauya vakadziti tichiri pamba pangu vavabvisa. Mukati tsvina, tsvina dzakawanda. Pane zvimasaga zvemanyowa ema hanzi madhongi nezvi. Vakurwara here? Regai tinzwe naivo. Toda kunzwa naivo. Zvinhu zvakadaro hazviitiwe nemunhu anenge ari normal. Zviitike. Chatotonzwa naivo. Tonzwa naivo. Zvino pane mutemo ka papa ndepani apa. Imba ndeyekupisa. Ndeyemese. Ivo ndo baba apa musha pana. Kuudza zvinhu zvawakapusa. Manyowa. Vachisvika vachirasa here kukutura kudai? Vakangosvikozviti zvinyati. Oh. Baba muri kunzwa zvekutaurwa namai. Dambudziko ravainaro nemi raita kuti vafunge kuti dai ndamboenda kwamambo zvichida ndingabatsirwa. Isusu tinotarisira kuti kana mauya kuno patsika dzedu dzechivanhu tinokubatsirai zveshuwa kune anoda kubatsirwa. Hatidi zvekare vana baba vakawanda vanoti kana vakuenda panguva yekupedzisira yekufa vanosiya vaisa ngozi mumisha. Vanhu vakadaro vakashata. Saka chikumbiro changu ndechekuti kana vanhu vambowanana, chishuwo chedu chinenge chiri chekuti vanhu ngavaparadzaniswe nerufu, ndochishuwo chamambo. Kana maroodza vana, paita vana vakuroorwa, paane vakuwasha mumusha, mukaona maita hondo dzakaita sedzamakatarisana nadzo, dzinenge dzichirwisa kuuraya kwezvamunenge mabata mumaoko. Hakuna vakuwasha vaviri pavatatu vanoda vanhu vanogarisana magarisirano iwayo agogara nemwana wenyu zvakanaka kwete hazvipo. Hamufanirwe kuve imimi chituko kuvana venyu vamakabereka kuti vati kana vakagara anototadza kuti mwana woita sei kutya kuti ndikangodai murume anondituka achitukira vabereki vangu anoti zvakaipa. Manzwa here zvataurwa namai mhosho dzavari kukupai? Chekutanga ndinotanga kutenda ndana ndinotenda vakatraya nenyaya yangu vasingakwanisi kuaitika. Ngandikwidzai voice kuti agogona kunyora. Pamusoro nedare ndiri kutanga kutenda ndiri kufara chaizvo mudzimai wangu aita ndimabvunza zvitidana Mwari mumatauriro atinge tichiita zvaisvika kuna pakangokonga yakasvika paa handina problem kana imwe chete nemudzimai wangu kana roho wangu anoziva ari pano zvese zvaataura zvikarereka asi nekuti mandipa nguva yekuti titaure ndinotaura kuti mukakwanisa kunditi mundibvunze mukadzi wangu chekutanga anondida here kana kuti haachandidi kana akandiramba kare tochitangira ipapo nekuti handidi kuti vana vangu vanetseke vasikana vakavangu makwasha vatambudzika vanodzoka kumba nekuda kwangu kunyika ikoko vanodzoka saka taitenge 73 years ndine 62 na 61 hazvibatsiri ndinonyara kwandiri nedare. Tikushaya kuti akakumboronga sei nevanhu izvozvi pano pabvutsesedzi handina kuudza kana ndizvo ndakarohwa zvinotyisa nokubuda mwana wamubereka inini amai vachiti rova asi usauraye. Ini ndakateerera, ndakatoteerera. Rova asi usauraye. Inini ndichirohwa asi usauraye ndakanga ndiri mumaswereti. Ndakanyura. Muchazopedzisira manditsamwisa kana kukudzingai mudare mangu. Idare ripi ramakamboona rokuti ringatotongwa muchiita maitiro iwayo? Ndizvo ndiri kutaura kuti kana madaro imimi vedare manditi nditaura. Handisi kutsiurai, ndiri kutsiura vanhu vari kuseka mudare mangu vachiratidza kuti zvamuri kutaura zvese against it. Ndinokubuditsai mudare muno. Ngatiriteererei munhu achiritsanangura. Saka mudzimai wamuona angenapa ndinomuda zvechokwadi ndakamutora ndiri vakadzifo awirirana neni tikaita zvese kusvika vana vako vese university vakasa kumabasa ndopatanga discomplexi but isina kutangira ipo ngavataure payakatangira kuti haachadi murume totangira ipapo kana pasina ini ndine full exhibit semunhu ndakarangira 207 2007 ndaenda kuangola pandakarapiwa ndinayo dare richirida ndinoburuka kuenda kunotora mota vondipa nguva vondipa munhu umwe chete ndomuvhurira ndo handina chandisina ndomusa ndaenda kuita kubvira zvababa ndichitaura navo hatina kutukana vachitotsura zvese zvakaba ndinazvo ndikapedza ismart dare rinodotandifadza Manzwa here mubvunzo wangu pamuri wandataura? Ndati manzwa here zvataurwa namai? Zvinzwa ndazvinzwa. Ndozvatiri kuda kuti mutaurire dare nokuti ndochinyunyuto chavo chavakuwinzirai kudare. Ndozvatiri kuda kuti muvapindure. Imimi zvekurohwa kana musina kusungisa mwana uyu kana kumuunza kumatare edu echivanhu, dai takatomuripisa mombe yekukurovai kuti iwe unorova baba vakakubereka makunakuna. Saka ini ndiri kuti zvataurwa namai vari kuti ivo mune zvunhu zviri kumba zvamakauya nazvo mukaisa mheno zvimwe zvimakudo here zvimwe zvichii ndobva manotora minhingi ndove dzemadhongi dzekuya muchizoisa muyadhi mavo kwete zvinhu zviri kumba kwangu ndizvo izvizvi zvandigara nazvo pamba kwangu izvi zvandinoti kumba kwangu ndire nazvo ndinazvo ndizvo ndisara nazvo zvimwe zvacho zvakatoenda zvimwe izvi hazvisi zvinhu nekuti ndiri pamusha pangu ipapo ndikavabvunza kutaura atorimo mumasaga mumwe wacho Ndoda kuti mundibvunzire kuti ndichibva pamba handina kumutaurira here kuti ndinoda kusakadza. Akati ndinogumira panapa. Ndinawo umbowo iwo. Asi kana ari munhu akataura chokwadi tisingabvire umbowo wakaenda mberi achapupura. Hauzi kure. Ndinonotora ndaziva kuti nyaya iyi yauya kuti azviripoti haisiri iyo. Imi mune yenyu yamunofunga kuti ndoyavazomangara. Yavasumudza. Ndeyekuti yavasimudzira pane mukadzi akatukwa zvakaitisa nemwana wavo mwana wavo yani peace order yekuti asasvika ndiyo nyaya yakasimudza iyoyo iyi yatiri kutaura pane yakapera kwacho saka manzi kutaura kuti aiwa saka tingati tikauya kudare totonga nyaya isina kutaurwa here kudare aiwa ngatitongei yataurwa eh, saka ndoyandinoda kuti mupindure nokuti ndo mhosva yamuri kupiwa hatina zvinhu zvandinazvo kunze kwechichi chiri pano ichi ichochi neroja ririko imbwa hamusina zviripo masaga nemarata nemasipaizi angu emotikari yacho iri kunzi tsvina itsvina rudzii Mai. Tsvina rudzii kune marata kune masimba emota eh, naiye wacho ndakaisa jurawo zviri mujurawo yanakiya gate toenda fedza ndichipinda mumba make kana kuti paflowa ndakapedza week ndichakara panze. Ndichika mutemo andidzinga. Akazotuma hama dzangu akanditi ndikati pamba akanditora faka. Ndikaziva kuti zviri kubva kumashure. Handidi kutombomuguma kana kumurova kana kumutuka. Ndikakupai zvinonyadzisa nditore nditore umboyo. Asi munhu anotaura nhasi. Ezvino hatina umbowo watingati. Hatidi kuraswa raswa mudare. Munhu ari kutaura kompleni yake kudare. Ndoyatiri kupira imimi. Kompleni yake ari kukomplena kuti zvakati zvakati zvakati. Then akomplena izvozvo mazvinzwa here baba hopu ndazvinzwa. Chivapindurai ndozvatiri kutaura. Eh, ndakavapinda. Eh. Toda kubvunzana pano dai ndafara nababa vauya chaivo. Ndingazofara kufura dare rese. Kuzi handina hama wandaifana kutaura naye kunze kwaiwe. Kunze kwaiwe kuti unomira mubhanana wafonera uri pamagetsi. Handiendi kuna baba ivavo. Zvitaure pano ndinazvo zvese mufoni. Ndinovapa. Baba ana baba ivavo. Munozviziva nekuti pavaindiroora uyu akadaidzira kuti tora mafoni, tora mafoni. Iwe wakamira uchitarisa so. Ndakasungwa kumeso ndiri kumasure. Taura dare kuti akakunyeka. Uyu ari papeace order. Akatigarira. Mafuta acho ese ndinawo. Zvese zvakaitika izvozvo muchitaura muchiita ndinazvo. Ndakatanga kuvazvione. Unoita munhu wakaipa. Toda kuvaka vazvione. Chinhu chiri kunetsa chinhu chiri kunetsa ndechekuti imimi hamuna yenyu nyaya yamauya nayo kudai pindurai zviri kutaurwa namai munyaya dzavakupai kuti iyi neiyi ndodzatinoda kuti mupindure vaudzei mai vaudzei Chimwe chinhu chacho iwewe ndozvinhu zvacho zviripo zvandakaisa nekuti wandakabvisa pamba Imi munozondibvisa pamba pandakavaka. Taurira dare izvi. Imba ndakaivaka ndini. Imimi Kana iri nyaya yeko yakutaura isiro yaoni. zvamukatosaka imimi ndiri kutaura vanhu unobvisa iwewe. Unobvisa imimi muchindibvisa pamba pangu. Inini wakabvisa. Imi zvakakubvisai hamuzvizivi. Uyai mubvise tsvina dzenyu dzamakaisa. Kutanga iwewe tsvina yacho ndiwe. Vanenge vasiri kutoda kuzvibata vanoziva zvavakaita nazvo. Saka zvinhu izvo kana vakauya vanongotenderera vosvika vachidai. Mumwe musi ndakatoona vachitora mvura mumugodhi vachikotama paipo pazviri so vachiita zvekusasa mvura kunge zvinhu zvapisa. Handinoona. Ndoda kukubatsirai. Chinzwai ndikubatsirei. Chandada kukubatsirai chinhu. Mama, zvinhu zvese zvamuri kufunga kuti zvinhu izvi izvi hazvina nebasa. Kana dai vaitya kutozvibata motodeedza isusu kuya tozvitora tozvitaya kwakadaro. Because isusu isu ah, hatina gonzi makwa kana zvinhu zvavakaisa pamba kana vakabvisa vakaunza zvinhu zvavakaisa pamba mukaona kuti zviri kukushaisai pisi imimi semunhu wopamba zvinhu izvo muchifunga kuti maybe zvinodaro zviine aine chakashata pazviri e, nyaya iyoyo iyoyo inyaya diki sterek inyaya diki e, nyaya iripo yatinoda kuti titaure ndeyekuti mitemo tisaisanganisa Mitemo yekuchirungu uko yekuti mumwe zvakazodai takaenda kucivil court tikazonzi kucriminal tikanzi ngatitii kana tauya mudare rechivanhu tiite zvinhu zvinovaka ukama hwamai nababa nevana pamusha kana musha iwoyo uchiripo ndokuti tikuda ndokuti tikuda mai vati ndakauya kuno kudaro kuti zvimwe zvese takaita chinhu chaakundinetsa eh, zvunhu zvakauya nababa ava izvo zvavari kuti totombokuonai maakutonozvidira mvura kuita kunge moda kuti zvikure zvinhu zvayo izvo zviri zvimufananidzo zvezvimhuka nekudini dini munhu paanoona munhu achiita zvinhu zvakadaro unenge uchityora kodzero dzemunhu munhu anotanga kutya kufungidzira kuti maybe zvinhu zvinoda hazvina kana chinhu wani chiripo mai hapana zvimwe zvaive zviri zvekuti zvichida mukaona moti haa ah, pano pazoipa pa mosuduruka pamusha penyu muchienda hazvisiri izvo zvatingakurudzire kuti misha ndo magarirwo ayo kana munhu wafunga kuti ndakagara nemukadzi wagara nemukadzi ukafunga zvekare kuti mukadzi handichamuda unofanira kumuudza ah, mai inini ndezvenyu pano pamusha pavo handichada ndopochinouya mitemo yenyu yechirungu yekucivil court and the right kunenge kwakutaurwa kuti right kurambana kwamuri kuita zvii zvamuinazvo ichi ndechani ichi ndechani hazvitaurwi mudare ramambo munhu achigove maproperties evanhu imi matove negwinya rekuti iwe uri chimwe chinhu mukadzi wenyu wamakabereka naye vanhu momutora sechimwe chinhu pazvinhu zvakuita uye kutaura chivanhu ndokuti kudaro kuti chimwe chacho ndicho ti hatina zvatiri tichitaura hatina hatingatore imimi kuitwa chunhu kaimi nemudzimai wenyu kuti ati chimwe chinhu chatona ndechichi achitaura ini chete akutoratidza kuti one mukuratidza kwandiri ini samambo kuti hatina zvatiri kutaura handiti mai ava makavada kavasina kudai imimiwo futi musina kudaro zvamuri izvo mukafunga pamakanga muri nepatiri nhasi mukangozvitora chete mukazviisa musoro menyu munobva mangoziva kuti aiwaka tiri kufamba tiri kuenda tiri murwendo rusina munhu anozojamba kana nguva yachona yakwana saka kana maa makadai zvamakaita izvi so mabereka vana venyu ndokuti ndakafarira maane vazukuru maane chii mumusha chaipa chii asi kana vanhu makonana mukaona kuti hatisi kukwanisa kugarisana musagarisana ndopanobva kuti umwe anenge akutaura izvo umwe ari kutaura izvo umwe ari kutaura izvo andi eh, imimi baba imi ndanzwa muchiverenga nhamba yekuti uyu ari panhamba yakati semukadzi uyu handiti dairai ndimwamifunga ndati imimi iye zvino ndanzwa sekuti mamuchireva kuti mai ava vanotori pane imwe nhamba kumadzimai enyu handiti ivo vataura kwamuri kuti murume madzimai akawanda izvozvo vataura imi ndazonzwa muchizvobva ndatiwo manje paataura kuti madzimai akawanda kunyange akawanda madzimai iye ari panhamba nekuti iye ataura kuti vakawanda inzwai ka zvandada kuenda musandivharidzire zvandoda kutaura pindurai zvandikutaura ndati imi muri kuverenga nhamba yevakadzi venyu handina kunzwa muchiverenga nhamba yevarume vavo handimapano saka kana munhu akagarira imimi semurume wake pamunhu akasabatwa nemi semurume wake hakuna kwatiri tichienda zvandiri kukuudzai zvatinofanira kunge tichikuudzirai izvi igaroziva chaipa chii udzanai imi ini chisoro changu pauri ka ndechakati chisoro changu pauri shamwari ndechakati mapeace order amuri kutaurirana panapa peace order baba namai ukaona pamusha paita peace order tiri kuenda kupi but ukaona munhu azonosvika ipapo akundikana handi mapoa akundikana kunyatsoona kuti ah, no chaakundibatsira chete panapa ndechekuti uyu munhu uyu pandiri asasvike. Maona nzira yaari kufunga kuti yakanaka kuzvibatsira, but panoda imimi kuti musvike pamudzimai wenyu paripo, panenge paripo. Saka ndiri kuti inini iye zvino chichemo chavo havana kutaura zvakawanda zvizhinji zvavari kutaura, handiti vataura bedzi nyaya yavati ndiri kuda kuti baba vabvise zvinhu zvavakaisa kumba zviri paya mai zvinhu izvi muyadi zvavakanga vatombosimbisira kuti pasta ko ivo position yavo pamusha ipapo ndeyekuti chii ivo kana vari kumusha imomo pamusha ipapo vane right here kunge varipo kunge vari pamba kunge varipo pamba penyu ipapo ndati vane kodzero here sekunge vari pamusha ipapo eh, vanayo vanayo saka vakaunza zvinhu zvavo pamba pavo imi hamusi kugutsikana nazvo ndotoda kutsvaga pandinoda kukupai rubatsiro samambo handiti inini pandisi kugutsikana napo ndekuti vakazounza zvinhu zvavo izvi takuonani saka zviri nani vabvise zvinhu zvavo vozodii Ah, vanongogara kwavari kugara inini nekuti mazuva ano handisi kugara navo tatoende gore resixisingagari tese plus vanongoti mwana wese auya vanoenda kunoripota vachitorera vana mapisi oga vachisunisa vana havadi kuti vana vauye kuzondiona vanoda kuti inini ndigare ndiri one chete pamba ipapo Eh, ini mukomana uyu ndiye mwana wangu wandinaye wandogara naye mumuchini ndiye anotoona kuti amai vamuka sei kana kuti amai vari kudei kana kuti nhasi vakunzwei haabvumidzwe kusvikandanga ndichida kukubatsirai nhasi vana venyu varipo here vese varipo kusara kwehwani Vana vedu ndoda kukuudzai, hakuna amai vanobereka mwana vari wani. Tese tinobvumirana izvozvo, handiti? Hakuna baba vangabereke vana vasina mari. So vabereki venyu kana magara mukaona kuti pane umwe mubereki ari wrong kune umwe handiti musapindire handi unondizwa zvandiri kutaura rambai kupindira munyaya idzodzo zvinorwadza wino but musadii musapindire kuti hwani wachona aidentify kuti vana ava vari kudai apa nokuzodai musapinde munyaya dzevabereki venyu Handiti basa renyu nderekuti kana maona ipapo padaro zivai kwekuenda kwekunotaura nyaya yani yenyu sevana kuti isi tiri vana zvakuita vana mai nababa izvi nhasi izvi ah hazvina kwazvingatisvitse because mangwana we end up tapinzwa munyaya ukaona baba vakuenda kupolisi uku kuti ndikuda peace order yenhingi yekuti mwana asasvike pamba pavo vakurwara hazviitwe nenormal person saka kana muri mega mega mugone kuudzana zvandiri kutaurirai pano munoenda kunana sekuru kunana tete venyu kune vanin'ina vavo kune madzikoma avo vana baba tauya a hatigoni kukonfuranda baba kuti titaure navo nyaya dzikuitika taita vana Chimboendai munzwe kuti hama dzenyu dziri kui chii chiri kunetsa. Matopedza basa. Handi kwete kunowanikwa uri kune rimwe divi kana kuzonowanikwa uchinzi kwanzi uyo akangurova ukanodambura mbava kana ukaita zvinhu zvakadaro ukaita zvinhu urikuzvinzwa shamari kana izvozvo zvakaitika zviri nyange vakakusunda zvinengei baba vako ndibaba vako kutotiza wotizako wonotsvaga pekupotera wodii but ukona ndakunesa peace order kuti mwana wangu asasvike pandiri ah, there is something wrong pane chimwe chine chiri wrong because one Kushanda kana kufamba chaiko chaiko tese tinosvika panguva yekukundikana. Tsoka dziripo, vana vako vawakabereka. Pandisingachagone kufamba, mwana wangu anofamba ipapo. Kana muine nhaka dzamuinadzo musingade kuona vana, maybe kuti vakakuwandirai semunhu ane vakadzi vakawanda. Vana nyangwe akaberekwa namai uyu ari mudzimai wenyu aberekwa neuyu aberekwa vakadzi venyu varipo 5 vana ivavo chinhu one havadi kupatsanurwa panhaka yenyu ndo vadyi venhaka daka rowanikwa kumadzimai handiti daka riri kuwanikwa kuvana mukaona rawanikwa kuvana daka kuratidza kuti chipari chachona ichocho kubva musi wokutanga chakatadzikwa. Ndinoda kuti ndikunzwa chaizvo kutaura ndikuteerera chaizvo zvese zvamuri kutaura ndozvaifanira kuve zviri kuita asi ndoda kutanga ngotenda kune kutaura ivo vacho vana vakuudzwa naamai vavo kuita zvinhu zvakadaro handina chimwe chankuti ndingapindura kana dare rinditi nditi nditongei pakati asi kuti imimi zvamuri kutaura ndikuzvitenda ndiri kuzvitambira nekuti makore atainawo Handizivi vana kuti anangana handizvizivi. Amai chete zvinovaenda ikoko. Uyo abereka ndikudzoka mai manje. Kana akati vasiza kana akabereka chete handizvizivi. Vakaenda havadzoki saka izvi zvese handichatauri nemhaka yekuti zviri kukonzwa nekusawirirana nababa naamai. Vana vobva telefoni tadzidza amai voti handina kuenda kucheneswa chikoro nababa. Vakatadza kuchikoro kuenda kuyunivhesiti iye anga asina zita rake uyo. Ndikakwira maupstairs kuHarare chekugadzirisa zita rake uye nhasi baba ndai zvese zvazvinei ndakukumbira dare kuti kutongotaurira mungovadzidzisa chete inini ndandadii zvangu mudzimai wangu ndinaye pano pabonde ngaachitaura kuti achiri kundida here kana kuti haandida isataure nhoroondo dzakawanda ndotanga kuti ndakataura nhoroondo ndopamaramba mambo pano kuti unenge utakufumura zvinhu zvavanhu vanoda asi mataura maita ese ndinokutenda chete taurirai ivava kubvira amai vari kugara nevanhu ndikaite tsvena fezi musingarare nemukadzi wangu mumba mangu mukomana yemba mangu achipinda Takati nyika ndisikati ndambotaura kuti handisikuda kutaura nyaya inobuda hama dzangu ndakutopinda pano pamutowa hatirambanisi handina kuti tonge kuramba nokuti matiti bvunze kuti haachakude rani tenge taakurambanisa mutemo haubvumiso imi iwewe mm. iwewe ndiwo unomubvunza kwete isu hatibvumirwi izvozvo isu tiri vayanani manzwa kuyananisa kwaita mambo shoko rataura kutaura vana mazvinzwa achiti mwana hafanire kumusumudza ruvoko kurova baba handiti ivavo handi varipo vanhu vari kuzvinzwira handiti kana vari vana zvapinda hakuna mwana asakuenda kuchikoro toziziva maidzidzisa mese nomudzidzimai ndokuziva kutozeta handiti ende hatiti isu ndisi tozviziva ivo vangazvizive nokuti iwe une chigumi nomukadzi wako isu hatina chigumi nemi tauya kuzokuyananisai ndizvo saka mambo abvunza kuti nhau yacho iri kutaurwa nomukadzi Iwe mutoo musati mamutsana nomukadzi wakambouya kuzodzora zvinhu here mumba imomo akubvunza mambo pano handizwa wakudzora zvinhu nhasi nokuti makutaudzana nomukadzi makore ese vana vachikura kuzosvikira nhasi handiti mukadzi ati ndaane gore ne6 months ndizvo iwe asingakura achigara ega handiti Iwewe zvaka zvinokufadza here? Ndepako wakaenda hama dzomukadzi mukagara dare. Ndepako wakauya weku hama dzokwenyu mukagara dare kuti ndozviripo pamusha izvo handiti hazvipindwe nevana. Ndasamanzwa mambo achiti vana tizai mukaona baba namai vamutsana ita sei kana kwakanganisika tsvagai pokupotera that's why tizere tiripo hauna mutoo zvausingazivi zvangu handina zvandisingazivi zvako hakuna bhuku rangu rokutera imba risina kubakwa nemaoko amai ava unzwisa eh. saka ndati ndinonyara kuti nditaure pandakutaridze kuti kwamakuenda makudi makutsauka pano tinoyambamba anoyananisa varamba vachizodzokerana mozambique mutare Tiredi vese vakadaidzwa vakauya ndichitraya nevanhu vandisina kukwanisa kuti vauye ndivo vekumukadzi kune rega bambamutorera tikudzei kuno mongo handiti waunovanza iwe kuno mongo unovanzwa naamai pamba penyu uri vaviri handiti mongo iwoyo. Autaura mambo autaura pachidimbu akahwanda zvomunhu mukuru anidzi mongo iwoyo haufaniri kunge unge uripo pamuri muri two handiti mai wakamutorawo kuno mumwe mukadzi handiti hanti number two eh. wazotora mai vaviri masure eh. tinozviziva handiti eh. murume haarambidzo naika kasi chiziva kuti kana vakadzi ndadai chii chikonzero chinodero handiti mai vataura kuti kunoroogwa vana mumba handiti unotora mari yose iwewe woenda hauna chaunomupa azvitaura pano unzwisise handiti mira upo padare redu manje tiri kuti nzwa zvatiri kutaura ndatibvisa mongo zvinhu izvozvo kuna mai zvinomupinda hazvimubati zvakanaka Nani manzi munhu akatakura mimba pamutoro inorwadza handiti? Isu tinenge imbwa vana bhingo ndoziva bhingo inoenda kupi kupi itouya kudai mutwe kuti ione pokugara handiti? But mai anenge achishupwa nepamuviri ndizvo iwewe izvo zvatogwa namai izvozvo haanganyepe anganyepa handiti kasisu achiona kuti ari kugwadziwa handiti hatigona kubvunza vana handiti kuti ndizvo here ndoziva kuti vana vandosaidira saidira mai Unzwa shona but atiende ikoko manje. That's why mambo ati manyai munopotera. Unzwisa? Pano pauya mai auya kuzopotera nditi chiredzi chichi hakuna taitora yose yapano ndisu manje chiredzi. Takutanga zvepano kwete zvokoko zvamaita zviya zviya. Munzwisa shona? Mai vaya kuzopotera baidzai mambo akuvakei. Ubvume kuvakika vamutowo ndinokuziva from up to z usina mukadzi handiti hatibvumi kuzokumashure kutaura handiti bvuma kuvakika wakura zero rako rakura and ati zero rako rakura no 73 years ndakakusiya ne 8 years but uri kwatokura 60 years mai ava isito kutamba nayo it's not a joke Mhandara dzese vakomana vese handidza vakikai. Munhu angoona kuti ndakuitiswa pano nedare ndazonoiswa mudare nemudzimai anenge aine hama dzake mune hama dzenyu dziri pano muripo Damto. Damto hadzipo. Havana here hama? Hauna hama, handi dziripo. Ndati handi dziripo here? Dziri kure ndokwadzakaita dzikuuya. Muna handi. Hama dzangu ndidzo dzikuuya nekuuya nemwana. Ndidzo hama dzangu. Manje ini hama dzavo mulocation ndikataura ndinodziziva ndechinyepa. Handi dziripo mulocation wanidziudza. Inzwai unhu hwemunhu isu hativazive baba but kungogara pamberi pangu hamuchisina chamunondiudza atidi kuita zvinhu zvakadaro ini ndiri kuti baba avo kana vari vatezvara kana ani ani handi ukaona padai ndinoramba kupinda kudai kuramba Ana baba zvamatouya zvaita handigone kuti ndinganopinda mudare nenyaya yemudzimai wangu. Zvamatouya imimika ndimi makuita nyaya yangu, handipinde mudare. Woratidza vanhu kuti kokausu kuti haa no munhu abwanira ari kuratidza kuti apa patasvika manje hapasisiri handi saka mauya kuno uku ndiri kuseka ini mai vatokutaura kuti a ah, ini zvababa ava handichada vandiudza kana ndichinzwa zvakanaka vanditaurira ana baba vauya kuno inzwai vandiudza ndozvandandiseka kuti ah, pamanzwa ndakuvabvunza makore ndaitobvunza kuti a ah, ndava yei techitokanuka but zviripo Isusu manje pfungwa dzedu sevanhu vanogara nevanhu mazuva ese, pfungwa dzangu dzinomhanyira pekufunga kuti chii chanyanya kunetsa amai ava kuti vasvike apa pavasvika. Handiti makoa chii? Woona kuti kana iri mhando yekushungurudzwa kwamai ava inenge iri pamusoro. Ukaona mukadzi wozonosvika panguva yekuti afukure hapwa kuti ataure kuti muri kuitikei mumba umu, panenge paine mazuva. Hakuna vanhu vanogona kuchengeta eh, imba kudarika ava vanhu ava. Ukaona akuzvinozvitaura kunze kunosvika paextent yekuti ndakuenda kudaro, ipapo panenge paipa munhu. Museyamwa nyaya iyi muchiona ichitidzungaidza dzungaidza kudai pandaipiwa mudare ichiripresentwa mudare iri kunondirasa pairi kunotangira handiti makoa pairi kunotangira ndo pairi kunondirasa kuti muone ichitishungurudza kurebesa kudai so handirebeserwe nyaya yakadai so kai Wani tine dambudziko rakafunga tsitsi tichitarisa mazuva but tinochizoona kuti baba vachitine two years vasingagarisana amai vari kuti one and half years already kana maperiods avari kutaura haasi akanaka but kuona kwandinoita kana vabereka vana vauya kuzokubetserai kurarama panyika kuti mugowasira nhaka yamunenge kwete kuti wauya kuzopfumirai kana kune chikonzero chekupfumira nako ndiri wrong kune vanhu vainyatsotauriranai chokwadi cheupenyu chakuitai kuti munhu ngemusiye vana kunze very good mutauro zvenyu tinoda isu toda nyaya yenyu muri vaviri kwete kuti mwana aa toda kumubatisa maoko imi vana amai haisi hama amai ndibaba yavo ava vanogara vari ngozi kudakara iwe wakatofawo unongofa vachingoriyo ndodzvikaita patsika saka wenyu baba iwe baba tsika yekuti unoshatirirwa mhuri yako nekukamuka woida kuikaurisa haikauri kunokubuda musoro wanzviza baba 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 anenge kahanda kanorwa kaidzokera mumba mambo arikuda kuvaka chitendai mashoko Mai, kudzokera kwamuri panyaya yekuti complain yenyu complain yekuti ndikuda kuti baba vabvise zvinhu zviri kumba pamanzwa ndichiti inini vane right here yekunge vari pamusha ipapo mukati ee hatigone sedare rino rechivanhu kuti munhu ngaabvise zvinhu zvake pamusha zvinomhuriswa zvakunzi zvinhu kana zvikave zvinhu zvekuti imimi zvikushaisai mufaro kufunga kuti maybe zvinhu izvi zvingangodaro zviri zvimwe zvinhu zvakashata ndo basa ramambo rekukupai kune kuva mutongo wedare wekukupai kuti zvamunofunga imimi kuti pamba penyu ichi chinhu ichi chakashata zvoita vanogona kuita basa iroro zvoita vanogona kuita basa iroro but zvinonakidza ndezvekuti chinhu chikunzi hachisi kufamba zvakanaka namai nababa nemhuri yavo pamba pavo ndozvatinopindira takachena isusu handiti mapawa pabanga izvozvo zvamuri kuti imi eh, zunhu nhasi ndozvakakurerai kubva pamakatorana nababa ivava eh, gore racho kusvika mubereke vana venyu Zvaipa bedzi ndezvekuti hapana communication, hapana vanhu vanodanana zvekare vanogara tuyezi vasina kumboita musi wavanomhoresana kuti zvakazodii zvikadii. Tuyezi umwe ari uko umwe ari uko kana kuti muchipinda pamusiwo umwe chete vanhu vasingataudzani hapana hapana musha wakadaro haupo haupo so ndikukupai mukana avo ndiani wenyu mhai eh, baba ka iyi nyaya kuti tipedze dzimwe dzakadai tinotobatsirwa nemi nokuti pamusoro izvevashandisasida eh. kupedza nguva nemi yes ini achida kuti baba musemume eh, uyu munhu watiri kutongana naye nhasi muno munhu handioni achikodzera kuti arambe ari mukwasha wangu maererano nezvaakandiitira uyu murume uyu chokutanga akanditumidzira uh, meseji mufoni akanditambidzira yanga iri vhidhiyo ine vanhu vaitaura zvinyadzi takadzokorora ndikavhura futi ndikaona kuti mutowa iri kuti mutowa iri kuti ndata uyu munhu ndimutowa here uyu murume wamorini mukwasho uyu kana tichiona munhu idangwe redu mumusha medu uyu ndefesibhoni yedu mumba medu vasikana mumba medu tiri vakomana fo mukoma wangu ndiye ane mwana ndinodango redu uyu anofanira kutotungamira vakwasha vese anonga tichiona mumusha medu atimuone zvimwe zvacho zvaanonditaura muona list nechi zvinyora zvangu zvangu zvakati zvakati pafa mukoma wouyu mukomana akanzi tipe mbudzi uyu kuti ema munoti yechiko yefunga idzi funga idzi akabvuma anga asina mari mukoma ini akati aiwa ende kunotsvaka mbudzi naye taenda tikazonotaura nemwe kati ah mukwasha ati akutumira chi mari haana kuuya svika mukoma vafe vasina kumbowana mari iyoyo akabhadhara vana vati o oh, munhu anenge nhubu nai ndozonzwa kuti panhapu vakunetsana futi iye nemwana uyu manje mwana uyu ndozomubvunza rimwe zuva ndikati ah, iwe nyaya dzacho dzamukutaura idzi enda kupi kuti kuchinoi kuna kunabva kuna sekuru venyu vari kubva mudiki wedu kozouya tete ava hanzvadzi vanogadzira nyaya idzodzo handina kuziva kuti vakaenda here kana kuti tingati tichaenda tichadai handisi kuziva tazonetsana ndikaziva kutanga kunetsana ndikati iyo zvawakandiitira zvezve ini handisi kugutsikana nazvo ini ndichada kutokutorera matanho futi zvikanzi a ah, baba ndiregerei muchavabata huku chii chii ndichakubatsirai tendo vazivi kungati haundichajire huku yaundibatira inini nemashoko awakandisira pavhidhiyo ndichiteerera zvinyadzi izvo zvazviite vashe ndobva tazosiyana nazvo takunetsana manje vakunetsana nouyu akasvika pakuntaura uyu kuti mwana wenyu haasi kuburitswa basa pachegutu town council nenhau yekuti anodanana nevanhu vanosenza achitaurira ini instead yekuti ataurire atete avanzvadzi kana vamwe tete vari kumusha haana kuita akataura direct kwandiri achiudza izvozvo inini tapedza izvozvo akazondiudza zvakare mwana wenyu imimi ari kudanana nevanhu vakawanda chaizvo muchegutu muno iwe kuzviwana kuti wakavabata here vanhu ava ndozvandiri kutaura here mwana wenyu imimi kumarokesheni uko pamba panemba yavo ari kuwirirana nefambidza ipapo ungaziva kuti mukadzi wemunhu ifambi here pane ifambi here imhosva yapi kuti mwana ko pamukambotsvaga imba panga pasina pfambi here zvakasiyana zvavo tagara gara kunoza kuti iwe hakuna kuramba uchitaura newe nhau idzi neni ini handisi kuzida kuzinzwa idzo kuti tichazonetsana mangwana pasika nhasi tikasangana newe panotoita chimwe chinhu chisingaite zvakanaka ndobva ndamuudza ndati iwe handisina kuramba uchitaura newe akazoendera mberi kuti achita mwana wenyu afambi yakauya uye muno mucheguta anofamba anodana nevanhu vakawanda akati ndava nani akandiudza kuti anodana namaneja wekuzesa kutaura mwana wangu anodana namaneja wekuzesa ndosaka mukomana ari kupiwa basa kuzesa zvinoita here izvo vashe kuti munhu audze tezvara vake direct like that I never said that kutotanga nakutozviwanawo mumhuri nemumhuri anoudza inini aita zvakanaka kupedza nyaya yenyu zvangu ndichiti ndaifunga kuti baba ava kuuya kwavaiita kudare rakakura sei ivo vari kutora diki diki because kumba kwavo maybe ndo vanoita zvese saka kana varipo pavari hakuna umwe munhu wavanoexpecta kuti angadai achingonzwawo nyange asina chekutaura dare iri ratiri kutaura pano harisi dare diki kumazera enyu tichitaura nyaya dzakadai dzemumusha vangadai vachitiwo ivo ndakaiswa mudare nemudzimai kuhama dzavo saka vari kuratidza kuti vabva vashaya kana hwani zvayo inozotiwo kana mabuda mudare munomu maamberiwo vanoti a takazvinzwa handiti sekuuyawo kwamaita kuti toda unonzwa dare rehanzvadzi kana kuti dare remwana raakaendesa kwamambo mauya makawanda kuti muzozvinzwirawo handiti makawanda saka nyaya iyoyi ndiri kuiona kuti tinogona kutaura dzimwe nyaya dzakawanda kana kunangana neimwe nyaya asi nyaya yachona tichitaura zvenyaya yemusha usiku 2 years vogara vega kuwikiro. Ichokwadi mambo mairova pamusoro. Kana muchienda ikoko chenyu chete kuona kuti eh, mangoratidza simba chete rekuti ndauya pano chete. Eh, pamusoro mambo. Ini ndakavhurura vakadzi ten. Karamba nevatatu. Ndikabereka vana 46. Nhasi unokwanisa kuudza kuti mwana mai vanga vasi vaumisi. Ndine mukadzi wana Sarai anonzi vana vaSarai 22. Handina mwana anonzi ukamuona kuti arukunye kunze ndakuudza ini kuti mai vake vakadai. Handiti ndizvo zvaifanira kutaridza vamutoo izvozvo mukati memvura vamutoo kuti wakura pavakadzi fo vese ivavo uri baba akasimba akagwinya kutaridza kuti imimi muchirovora mukadzi uye zvine mashoko ari kubvunzwa naatezvana kwatiri kuvanza zvinhu zvizhinji zvanoda kuti ataure but isu toti kwana hazvibude munhu ini zvandakukomfurata ndezvekuti iwe vamutoo nomudzimai vako mese magara muchadanani munobata isu maziso muri vaviri kwenyu ini dee ndini ndichapeta mambo achipeta tinoivhara nyaya kuti vana vasarege kuona ubenzi hwenyu because pakati kwenyu kunoume papasa dzaita fanika akuti ndabheta ndife hangu handiti asi fane manje kudero muchiri vapenyu mwari haaideri asi akakwana tingapetesika kusiya uri mupenyu tingapetesika kusiya mai vari vapenyu ndezvatiri kutsvaka kuti akuzai uri murume iwewo hauna kubata vanhu vekuzesa uri kutaura hauna kubata vanhu vokupi vana maneja vachichi munhu akangwara unohwandira Ona mai muri kuitei? Saka taza uri kumuramba chivande iwe uchimuda chivande. Nyaya iri apa baba ndikudzi mambo. Inyaya zhinji iri kuvaindika pano ndaiwo ansa yangu iri kuti imba iyi ndo yamisa vanhu ava chete. Imba ndiyo yamisa chii? Vanhu. Imba iyi dai sine vanhu rekusina vanogara kwakanaka. Anonzwa vanhu vaiti ndini ndakaivaka. Isi hatimurambire isusu. Nekuti munhu akabvira kare achitoka achimusika achiita basa achasenza ndisi. Uyu achiti neni ndini ndakaivaka. Akari driver vo class 2 yake driver marori kutandika. Kasi imba iyoyi ndoya imba ndiyo yabata vanhu ava. Uyu akuti ngaiputsike. Uyu ati handisi kuti iputsike. Ndotaura chokwadi chifeya. Murume ari kumba ngaidi ngaiputsike, mukadzi achiti ngairege kuputsika, ndine vana andika nokuti kana uchizodhiriza imba iga inogara vanhu nechii tisina kugara pasi nomukadzi mungaronga handizi namukumbudzi musina kuronga wangowanikwa wangoputsa chii imba kana kuti wakubhemha chibago kuchine kuchemufaro mumba kuchine hunhu atopera hunhu hwacho kasi nenzira yekuti mauya pano tiri kupera tisatirambanisa denda ndini mambo ndaimbokupai futi mamwe mazuva kuti mbonofungai mozouya futi ne mopiwa rimwe date nekuti pfungwa dzenyu yes nedare redu irona tiripedze nhasi ariti Puwa imwe date vanofunga munofunga mozouya nedate rakanaka. 2 years. 1 year 6 months. Eh. Murume usiku papa pako pane mudzimai wako. Rakakiwa. Kiya ndiripo. Nyangwe rikanzi rakiwa Chinokunetsa vamutowo ndizvokuti kana ranga rakakiwa zvakatsvagwa sei zvakakiwa izvi zvakadzvagwa mumba zvanisi zvakauya sei dhoo rakakiwa isu tazvinzwa kuti makazviisa hapana jurawo here pamba kana jurawo riripo tiwana access yekupinda ngati pamusha pari kurambidzwa here kuti musvike vanosara vachiuya ndabuda ndaenda kubasa vanosara vachiita zvinhu zvavo vakandiona kuti ndabuda ndaenda kubasa ndopaunonzwa kuti vanzi vanogona kupedza three months four months vasina kutozoti asi vozongoti zvinoita kuuya so vozongoona vauya Vapei date 27 uya dzokai.